Mambo aripo pamsiwo, iye wafa pamchinjiko, asiano uya zvino, kutora wakewo. Pamsiwo, pamsiwo, hune po pamsiwo. Hallelujah, hune ari pamsiwo. Zviwoneso zvekuuya, zvino zviri kuitika, toona nekukasika, musi wakanaka. Pamsiwo, hune po pamsiwo. Hallelujah, hune ari pamsiwo. Kwaziwa vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ, chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church, pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira into sign language. Kwazai vateereri murada vai. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda muhurukuredi yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti iwo tsoro dzaMwari pakuponesa munhu. Tsoro chaidzo dzezvichake. Yeah, maitira aMwari. Maitira aMwari. Anachi akananga kuponesa munhu. Okay. Regai vatangopinda muhurukuredi tiverengere kuna Jeremiah 27 verse 5 kuenda pa11. Jeremiah chapter 27 verse 5 kusvika pa11. Ini ndakaita nyika nevanhu nezvipfuyo zviri pasi pose nesimba rangu guru uye neruoko rwangu rwakatambanudzwa. Zvino ndinozvipa wandinoti ndiye wakafanirwa nazvo. Zvino ini ndakaisa nyika idzi dzose muruoko rwaNebhukadhinezari mambo weBhabhironi muranda wangu. Nemhuka dzese dzebundo ndakamupawo kuti dzimushumire. Marudzi ose achamushumira, iye nemwanakomana wake, nemwanakomana womwanakomana wake, kusvikira nguva yenyika yake yasvikawo. Ipapo marudzi mazhinji namadzimambo makuru achamuita muranda wavo. Zvino rudzi rupi nerupi, neushe upi neupi vanoramba kushumira iye Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi, vanoramba kuisa mitsipa yavo pasi pejoko ramambo weBhabhironi, rudzi urwo ndicharurova nomunondo uye nenzara, nehosha yakaipa kusvikira ndavapedza neruoko rwangu, ndizvo zvinotaura Jehovha. Asi kana murimi, regai kuteerera vaprofita venyu, kana vavuki venyu, kana kurota kwenyu, kana vafemberi venyu, kana varoyi venyu vanotaura nemi vachiti, hamungashumire mambo weBhabhironi, nekuti vanokuprofitirai nhema, kuti muiswe kure nenyika yenyu, kuti ini ndikudzingirei kunze muparare. Asi rudzi ruchaisa mutsipa warwo pasi pejoko ramambo weBhabhironi nekumushumira, rudzi urwo ndicharutendera kugara munyika yarwo, vachairima nokugaramo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Tinotenda muranda waMwari nekuerenga. Panapa Mwari anoti iye ndindakasika nyika nezvose zviri mari. Yes. Inini saMwari ndinogovera vanhu, ndichipa wandinoda zvandinoda kubva pane zvandakasika. Okay. Then vachitaura pamusoro paNebhukadhineza, pavhesi ya6 Mwari ari kuti Nebhukadhineza muranda wangu. Ndatomboda kumira ndichiverenga. Because Nebhukadhineza ndiye mumwe chete weBhabhironi. Ndiye exactly. Watiri kudzidza kuNathaniel. Ainamata zvitori. Ndiye. Alright. Apa Mwari pavari kuti Nebhukadhineza muranda wangu. Nebhukadhineza wacho achiri mede. Asati akutombonamata Mwari. But Mwari vanoti muranda wangu. Kuti patsanangurei pastor.
kana Mwari vachiti muranda wangu, pane pfungwa dzingaita mbiri. Pfungwa yekutanga, mashoko iwaya ekuti muranda wangu anotaurwa futi kuna Cyrus, mambo waPersia. Okay. Achitaurwa iye asiri muJudha, asiri muIsraeri. Okay. Mwari anoshandisa mavara aya achirifeya kumunhu muurongwa hwake waari kushandisa kuzadzisa chimwe chinhu chaari kuda iye Mwari. Okay. Saka ari kuita sekunge ari kutumwa naMwari kunoita zviri kudiwa naMwari kunzi zviite. Alright. Kunyangwe iye akasati asiri kutya Mwari. Okay. Saka nekuda kwaizvozvo Mwari anoti muranda wangu. Chimwe chinhu, imwe pfungwa zvakare inobuda ndeyekuti Nebhukadhinezari haasi kunamata, but Mwari anoti muranda wangu. Kurati Mwari kana akatitarisa, haatarisi munhu zvaari panguva iyoyo. Anoona kubva kwaakaberekerwa nekumberi uko zvichazove munhu. Okay. Mushure mekunge agashira nyasha. Sorry pastor, hamusi kuda kudyara pfungwa here yekuti kuvateereri vedu munhu wese anobva atona ari muranda waMwari? Right. Zvinoenderana nekuti panosvika nyasha dzaMwari, panosvika shoko raMwari, yes, munhu anozoresponda sei kwariri. Because varipo vamwe vekuti tichirarama tiri tu tonzwa shoko nguva imwe chete, umwe anodzirara kufa asina hanya nezvinodiwa naMwari, haangazviti ndiri muranda waMwari. Muona pandiri kureva, because muri kuti Mwari anotarisa zvichazovako kumberi. Ndo pandiri kuti imi vateereri makateerera, hapaisi here pfungwa yekuti munhu wese anozoti you never know, pamwe mangwana ndichadai. Because muri kuita kunge zvinonzi nyaya ichanaka mangwana. Zvazvinoita ndezvekuti munhu angataura achidaro, but zvinoda kutaura kwemunhu ane shungu dzekuti Mwari ndibetserei ndikuita kuda kwenyu. Kwete anotaura izvozvo achiumbiridza kutadza kwake, kuti ndisiyei ndiri zvandiri, hamuzivi zvazvichazove. Right. Saka Nebhukadhinezari kunzi muranda wangu. Muchaona kuti munyaya dzatakakurukura kumashure, Nebhukadhinezari zveshuwa kwaakatangira nekwaakazoguma ari, akaguma zveshuwa chero paanonyora chapter 4 yaDhaniel anotonyora muranda waMwari. Saka kune vanhu vokuti dai Mwari vaivatonga semaonerwo avari kuitwa nevanhu, kungotora munhu iye kunomurasa mumarara. But Mwari havadaro manje. Ndosaka vachiramba vachiisa mikana yekuti munhu aswedere kunyasha dzavo. Kana anzwa shoko, zvaanozove ndo zvakakosha pamberi paMwari. Saka pamapa chidzidzo chino chimusoro nyaya yekuti tsoro dzaMwari pakuponesa munhu. Munoda kuedza kuburitsa kakuita kaMwari kapa achivavarira end product. Zvazvinozogumira. Saka pane tsoro dzinotambwa ipapo. Dzichaenda dzichibuda. Saka Mwari ari kuti kuna Nebhukadhinezari, ndamupa nyika yese, madzimambo nevanhu vavo. Kureva kuti akutonga vanhu vese, akutonga pasi rese. Ndo marongero aita Mwari. Mwari obva ati anenge aramba kuzvininipisa kuna Nebhukadhinezari, anzi iyeye ndichamupedza nehondo, kana hosha, kana nzara, kusvikira apera pasisina munhu. Kureva kuti Mwari aiti sarendai kuna Nebhukadhinezari. Kureva kuti Nebhukadhinezari iye paaisumuka achienda kunorwisa dzinyika, anga asiri kumboti ndiri kuzviita ndando zviri kudiwa naMwari. Aingozviita mumaambitions ake ekuti ndinoda kutonga, ndinoda ukuru, ndinoda kutatamura territory yangu. Saka mumaambitions aaive nawo kare, Mwari akabva asenerera nemo. Saka Mwari zvaanoita anogona kutendera munhu kubudirira muupenyu, kueducation, kupfuma, kana kune mamwe zvimwe zvese zvine chekuita pamuupenyu hwanhasi. Mwari anogona kutendera munhu kubudirira iye muurongwa hwake achiti munhu uyu kana azounganidza izvi, ndichazoda kuti iye ine partnership neni zvishande pakukudza zita rangu. Saka
saka pana Nebukadneza pastor Mwari aida kudia paaiti ndudzi dzese dzikundwe naNebukadneza. Right. Muchazoona kunoenda nyaya yacho kuti Mwari aivavarire. Saka vamwe vanofunga kuti kana akabudirira kunonzwa achiti midzimu yangu yaita kuti ndibudirire. Izvo sorry, inini ndiri careful pamunotaura pastor because kazhinji ndinotyira vateereri vedu because pamururamba muchiti midzimuka muruda kuita sekunge zvinonzi vateereri vedu havanzwi. Zvinhu izvi takazviticha ikona kuramba muchifunga kuti kuchine vanhu uko vachiri kuita zvemidzimu. Saka imimi ndopandinoshamisika pamunotaura munoramba muchidzoka kuti midzimu yangu. Vateereri vedu zvimwe zvacho vanotoita vachinzwa pastor. Of course kunogona kuzosara vashoma but kwete kuti chive chinhu chekuti murambe muchitaura muno mustudio. Iwo ukasakusaita seukolo zinobva kusango kusina vanhu vanhu vazhinji chero ndevakateerera nyaya idzi zvinoita sezvonge muri kutaura mega. Vanoramba vachingoti midzimu yangu. Mwari novadzimu vandirwira, Mwari novadzimu vangu. Achitobva izvozvi zvikapanopera pakuimbwa rwere rwekupedzisira. Unozwa kuti Mwari novadzimu vakandinakira. Aiwa pastor. Midzimu hanzi kuramba kuti kuna vanotenda mairi. But nekufamba kuri kuita mageneration. Generation yenyu vamwe vacho tinongoto bhaibheri rakanonoka kusvika. But kugeneration yechidiki muchaona vazhinji varumuka mazviri. Kurumuka, as you said, kubuda mazviri. Vakakomborerwa vanobuda mumasvikiro, mumadzimu, vachienda kuna Mwari. Zvino vamwe vanongobuda kuri kungozvishora. Asi asiri kuuya kuna Mwari kuti zvemudzimu zvakabuda mufashoni. But vasingazivi kuti behind izvo kuna Satani. Manje Satani anogadzirira munhu umwe neumwe saizi yake. Kana kuna zvemudzimu uchazvida anokugadzirirawo zvinhu kana usiri pana Mwari. Andizvazvo. Ende uchaona kuti zvaanogadzira zvacho hazvisi zvinyowani. Zvakangogara zviriko. Na pavhesi ya9 na10 pataurwa zvevaprofita, zvevavuki, nevanoshopera, nevanorota hope. Hanzi regai kuteerera vaprofita venyu kana vavuki venyu kana kurota kwenyu kana vafemberi venyu kana varoi venyu. Saka uri kuona kuti zvinhu izvi kaizvi hazvina kutanga nhasi zviri kumbona kuti nyaya dzevaprofita nevavuki dzinoita kunge dzakurumbira stereki nhasi zvinoita kunge zvinyowani. Hazvisi zvinyowani zvinhu izvi. Vandaona vanyanya mazuva ano vafemberi. But hameno chiri kuzongoitika musociety kuti munhu anofembera vanhu vari kubva wati munhu waMwari. Kuna vanhu vanofembera zita rako, ofembera kumusha kwako, achifembera zvinhu. Saka ndo vari kunzi regai kuvateerera. Kugara nekugara vanhu avakava vaingoveko. But chinoda kuti chinzwisisikwe chero nemevateereri ndechekuti panapa Mwari ari kuti regai kuvateerera. Because vanhu ava wakamboona kuti kana vana vachitazve vana vanogona kutamba panzava vachiridza chigaba zvisina chuni. Ivo vane vachitonakidzwa vakuratidza kuti hai muri kunyaudza. Vanhu vari kunzi naMwari musavateerera ava hakusi kuti vanenge vachinyaudzayo. Zvavanotaura zvinotenge zvitorapiri. Havangotauri zvisina sensi nguva dzese. Nekuti ukatarisa ava vaiuya kuvaIsraeri kava vaiti musasarende kuna Nebukadneza. Ende zvaimeka sense waona kuti isu sevaIsraeri rudzi rwaMwari hatingazvipire kuna Nebukadneza muEdheni kuti atitonge. Saka vaibva vati vakomana vari kutaura zvine sense. But vaprofita vaMwari chaivo vaiti Mwari ari kuti panosvika Nebukadneza zvininipisei kwaari nekuti ndini ndamutuma. Ende Mwari akabva ati vese madzimambo vanenge vazvisarenda kuna Nebukadneza vachatongwa naNebukadneza asi vari munyika dzavo nerugare. Hamubviswe munyika menyu. Saka vavuki ava bajeka zvavaiita nemasvikiro vaishingisa vanhu vaiudza vaIsraeri kuti hamungatongwe nemutorwa. Hazviite kuti mutorwa atonge nyika yenyu. Saka ivo voita nharo manje. Vobva vauraiwa, vamwe vouraiwa, vamwe votorwa dziri nhapwa voendwa navo. Pamataura pastor kubvunza because ndikuona nyaya idai iri mulanguage yanhasi ine kaopolitics nyaya. Kurwisana kwomwe mambo neuyo nevanhu vari kuti sarendai musabii. Muri kuti here mukuitika kwepasi rinei zvinoitika zvimwe zvese zviya mungave muAfrica, kuAsia, Western world pane tsoro dziri kutoitwa naMwari paya.
mandiudza kuti maambitions ndeevanhu Ndeevanhu, that's but right. mumaambitions imomo muri kuteere pane zviri kutoitwa naMwari. Right. And unoona kuti Nebhukadhineza paaiita achifamba aisasvika ongosvika kuti imimi takuda kutonga ega saka tibvumirei zviya zvekunegotiata kana zvekunyengetedza. Vaitouya nehondo nemasoja but Mwari ari kuti zviri muurongwa hwangu. Saka zvinoita Mwari pane zvamuri kuvhunza muranda wacho ndezvekuti vanhu vanoronga tsoro dzavo, vanhu avo nemaitiro avo yes avari kuda kuita ivo, yes nefomula dzinoshanda pamaitirwo enyaya idzodzo. Mwari ari kudenga zvake anenge akatarisa, okay ane simba rekugona kuti maronga zvese zvamunoronga ongoti no ende zvobondera pasina explanation kana kuti zvotoita kana zvichibudirira manje. Vanhu vazhinji havazivi kuti Mwari anobvumira kuti zvibudirire, achiziva kuti kana zvabudirira izvi kana tazonosvika pakona iyo zvichanosangana nekuda kwangu pakati. alright Handiti wapabata manje? because munozva sei ndabvunza pane kutaura kwandakambonzwa kuchiitika mune imwe nharaunda vanhu vachitaura zveimwe nyika saka vaitoti nyika iyaya ngaitende nyika yakati nekuti dai pasina nhamu yakaitika kunyika iye vanhu vakazoenda kunyika iye nanhasi vaakutozivawo shoko nengari yevanhu vakabva kunyika iya vachienda kunyika iye saka ndopamuri kuti zvine zvaitwa hazvo nevanhu but mukudaro Mwari anenge achitoziva tsoro dzaari kuita. Saka dai vaIsraeri vakabvumira Nebhukadhineza kuuya kuzovatonga zvine kakubohwa kutongwa nemutorwa. Handiti wazvaona? Asi ukanzwisisa kuti zviri kuitika izvi kunyange ndisiri very comfortable mazviri, asi ukanzwisisa kuti Mwari vatendera, handitika wopinda mukuda kwaMwari. Kuda kwaMwari kana kuchiuyaka ukaziva kuti Mwari anoda kuti ndiite ichi, chiite kunyange chiine discomfort. Because zvinodiwa naMwari hazvichauya nguva dzese zviine kakunakidza. Mitemo yaMwari hainakidzi. Zvinodiwa naMwari asi zvekuti unobva waita zvichikunyeredza nguva dzese aiwa pamwe pazvine zvitopohwa, pamwe pazvine zvakatokuomera, but kana Mwari ati ita ichi ingochiita kuti Mwari ndibetserei kunyange chiita sechakakuomera. Ndizvo zvaifanira kuitwa nevaIsraeri. Vaifanira kuti alright, kana zvabva kuvaprofita vaMwari kuti tizvididipise kuna Nebhukadhineza, Mwari chitibatsirai mutigonese. Saka muri kuti wateerere. Tiri kuti kuvateerere. Shoko raMwari parinouya saizvozvi zvimuchidzidza. Pane pamwe pauchanzi siya zvemudzimu. Iwe uchinatsoona kuti panapa ndikaregera zvemudzimu nemhuri yakandikomberedzai panoita bongosozo. Pamwe pacho uchanzi chengeta sabata rako aya. Uchinyatsoona kuti mumba mite chingwa ndofanira kunge ndichiri chikoro. Handiti mazviona? Saka kune zvakawanda zvichauya Mwari achitaura kuda kwake kwatiri savanhu. Iwe unyatsoona kuti ndikada kuti nditore muvhi iri kutaurwa naMwari apa inondiunzira dambudziko. Saka ndopatiri kuti kumbira kuna Mwari vakugonese kana wanzwisisa kuti ndo zviri kudiwa naMwari. Toda kutenda mufundisi mirai timbonzwa kambo, rambai muripo vateereri. Ndawana mvura muno murenje, iyo imvura inorapa. Jesu ndiye tsime reupenyu wangu, nasi ndachena. Ndawana mvura muno murenje, iyo imvura inorapa. Jesu ndiye tsime reupenyu wangu, nasi ndachena. Ndawana mvura. Jesu ndiye tsime reupenyu wangu, ini ndofara ndava mariri, mbiri kuna iye ndomuimbira, nasi ndachena. Ndawana mvura. tsime reupenyu ndiye Jesu, uya nasi uponeswe iwen, ini ndofara nasi ndamuwana.
nasinda chenam, dawana mvura, dawana mvura, mvura muno murenje, mvura murenje inorapa. Jesu ndiye tsime upenyu wangu, nasinda chenam, dawana mvura, dawana mvura, mvura murenje, murenje mvura murenje inorapa. Jesu ndiye tsime upenyu wangu, nasinda chenam, dawana mvura, nasinda chenam, dawana mvura, nasinda chenam, dawana mvura, nasinda chenam, dawana mvura, nasinda chenam, dawana mvura. tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu, tsoro dzaMwari pakuponesa munhu. Endererai mberi mufundisi. Ngativerengei Daniel chapter 1 vhesi ya 1. Daniel chapter 1 verse 1. Negore rechitatu rekubata ushe kwaJoakimu mambo waJudha, Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi wakasvika Jerusarema akarikomba. Tina Jehoakimu Mambo kwaJudha. mambo kwaJudha. Na kana zvinzi kwaJudha vamwe vasina kunyanya kuverenga munyaya idzi munogona kuwanisika kuti panonzi Judha, Israeri zvakamira sei. VaIsraeri vanobva kudzimba dzine 12 vakuvana vaJakobho. Okay. Now vanozoti mushure maSoromoni, mekufa kwaSoromoni, Mambo Solomon. mambo Solomoni, Okay. ushe hwaIsraeri hwakatsemukana ukati dzimwe 10 tribes dzakaenda kumusoro. Right, dzaenda kumusoro ndokuumba Israeri. Dzimwe 2 dzakabata zasi kune Jerusalema ndo dzakaumba Judha, Ndo dzainzi kwaJudha. Saka pari kunzi Jehoakimu paanga achitonga kwaJudha ndo pakauya Nebhukadhineza. Right. Now ukatarisa Uye achinzi sarendai kwaari. Okay. Now ukatarisa zvaiitika ndezvekuti vaIsraeri vaiti pavanenge vachiteerera Mwari, Mwari aivaprotect. Okay. Even dzimwe ndudzi, Bhaibheri Mwari anototi iye ndinoisa kutya mavari. Sezvo zvakataurwa naRakabhi kuna Joshua kuti muno muJeriko tiri kutya nezvatakaona Mwari wenyu achiita. Saka Mwari aiti vaIsraeri pavanenge vachimuteerera vachifamba nemitemo yake, aivhundutsa dzimwe ndudzi dzozengurira kuataka vaIsraeri. Asi kana vaIsraeri vaita misikanzwa, Mwari aibvisa kutya kuya aibvisa protection iyayi. Ndo machengetera Mwari. Saka Mwari zvaanogona kuita, anogona kuita kuti nyoka ivhunduke yotenderera yoenda uko, kana kuti ipfuure nepasi yorega kuburuma. Mwari isimba rake saMwari. Saka vaIsraeri pavakazoita misikanzwa manje, saka uyu Jehoakimu akaita misikanzwa iri serious. Hanzi akaita zvakaipa pamwe. Akatokonzera even vaJudha kutadzira Mwari. Ndosaka Mwari akabvisa protection yake. Okay. Ndobva atendera Nebhukadhineza kuuya. Saka Nebhukadhineza auya ndobva arwisa Jerusalema, Mwari achibva avatendera kukundwa. Okay. Vakundwa ndobva vatakurwa dziri nhapwa, ndobva vaendwa navo. Now ukacherechedza mukukurirwa kwaJudha nekuendwa naye muutapwa, pane zvinhu zviviri zvakanaka zvakabuda ipapo. Pakutapwa kwakaita vanawo kwaJudha. Pane zvakanaka zvakabuda. Unoziva kuti panoitika zvimwe zvinhu chero tichikurumidza kuona zvakashata kana takatarisa nemaziso evanhu. Mwari kana akatarisa saMwari, achitarisa from eternity to eternity, pane zvimwe zvakanaka zvaanoona kumberi. Saka chimwe chekutanga chakanaka chakabuda mazviri. VaIsraeri pavakarwiswa vakakundwa, vakatorwa vakaenda muutapwa, vakarwadziwa nekutapwa,
ndo zvakaita kuti vafunga kuti takatadzira Mwari. Okay. Ndobva vatanga kuchema vachikumbira kuregererwa Alright. kuna Mwari. Osaka zvakashanda kuti varealize kutadza kwavo. Okay. Ndobva vatoreurura. Mwari akavagadzira. Unoziva kuti Mwari kana ukatendeuka pane zvakaipa zvawakaita, ukachema, ukareurura, anokuregerera kugamuchira. Zvisinei nekuti wazochema warwadziwa. Okay. Saka ndo zvazvakanakira, but manzwira ndikukuitai pastor. Ndoda kukubvunza mibvunzo ndandakakuteererai. Ndofunga mubvunzo unogona kudaro kuine hwani wevateereri. Tagara tikuzwa kuti Nebukadhineza ari kungoshandiswa naMwari kwete kuti mutsvene. Ende kutapa kwaakaita vanhu vekwaJudha zviri kubuda muchidzidzo kuti zvaibatsirawo kuti vanhu vekwaJudha vasvike pakurealiza kutadzira kwavo Mwari. Saka mubvunzo wangu kwamuri mufundisi ndokuti andisuda kutsvaga ndotoziva kuti munhu kusiya mukadzi wako unogara nemumwe zvakatoshata, but muri kuti here dzimwe nguva kwete always zvinotobatsira mudzimai asiwo. Unoziva kuti pamwe achitombotangawo kuvimba naMwari kunonamata. Handisi kuti kusiya mukadzi kwakanaka. Plus hatidi kutika ime varume makateerera mubva mati saka ndakukusiya kuti unamata. Aiwa. Thank you. Hatine varume nhungu dzakadaro. Ndoda kungobvunzira kusaidhi uye ari kurwadziwa. Pakurwadziwa zvisinei nechakurwadzisa. Kune vamwe vanhu vanoti zveshuwa kana asi vane nhamo yaanoona achitambura nevana anonyatsodopa kutanga akunzwa kuti Jehovha ndiye murume wangu. Chamuswededza kuna Jehovha kutambudzika kwaapinda makore, nekushungurudzika kwaaita atizwa nemurume anobva aenda kuna Mwari. Saka zvinhu zvakadaro zvinoitika zveshuwa. Bhosi chandabvunziraka ndoda kungoti pfungwa iende muvateereri kuti pane zvakaipa whether wazvikonzera kana hauna, tikatora nguva yekufunga pane chimwe chatinotobuda nacho chiri positive chinenge chichivavarirwa naMwari kana ndakunzwa izvo. Zvisinei nesituation yawawira mairi. Haikona kutuka Mwari, Mwari mazondidarirei, Mwari mandifuratira. Ngoti Mwari pandapinda apa ivaionei. Nekuti pane chakanaka chinobuda mazviri kana Mwari akatitarisa savana vake. Chienda ichechitumba. Chechipiri chakabuda ndechekuti vhangeri shoko raMwari rechokwadi rakaenda kure kuburikidza nekutapwa kwevaIsraeri. Wokuti vakomana vakaenda nevhangeri. Kuzokatarisa Bhabhironi yanga iri close to 1,000 miles kubva kuJerusarema. Saka kuenda kwakaita vaIsraeri kuBhabhironi kwakabatsira kuti vakaenda nechokwadi chaMwari. Unorangarira Hezekaya paakarwara paya pakadzoka zuva paya zvikati 10. Hezekaya anamata kuna Mwari, ndinzwire urombo. Mwari vakamunzwa zveshuwa vakati alright ndakuwedzera 15 years dzekurarama, asi saini icharatidza kuti ndini ndazviita ndichaita kuti zuva parinenge rakunonyura ridzoke kumashure. Ende zuva rakadzoka ne10 degrees kuti rakunonyura ndobva radzoka kumashure. But kuno afano esainzi vari kuzviramba vari vaifunga kuti bhaibheri rakatadza kunyora unonzwa itota kuti nyika ndo inofamba zuva riri stationary raizodzoka sei. Saka ndaangona kuti kuita kwemunhu anenge asina unyatsoverenga zvinogona kunge zvitori correct kuti nyika ndo inofamba, but waona kuti makuriro atakaita kuti hatakabva zuva rapapa harisiro rinenge rapa haungati takabva nyika yedayo. Kuna afana nangoti timatara kuna afana vanoti vakaona ndima idzoka unotozoita bhaibheri ndarakunyepa riyani anenge aifunga kuti ane point matauriro chete ari mumutauro. Saka nazvinzi zuva rakadzokera mazvire ava vaitsanangura zvatoitika zvavaona kuti rakadzokera kumashure zveshuwa. But chakaitika ndechekuti zuva radzokera kumashure vanhu vakabvunza chii chaitika, including kuBhabhironi vakabvunza chii chaitika mudenga. Ndobva zvanzi kuna mambo wekuJerusarema anga achirwara. Saka Mwari wake ati saini yekuti ndakuporesa ndoda kurivhesa zuva. Ndobva vati
saka dzaive metsi manje ndakuona mai dzaive tsoro because aungati waponesa mambo woti ndodaisa saini yekudzora zuva waigona kungomuti ndakuporesa ungomupa saini nechekuita nepachivanze pake kana ungomuka zvinei nezuva rekubata nyika yese saka okay pane zvaaida kuti nyika yese ione kuti pane chaitika votsvaga saka vanhu vari munyika umoka vanotsvaga cause kuti chii chakonzera this effect saka zviri kutaura zvakamhanya nespeed kusvika kubhabhironi ndobva vanzwa kuti no zvaitika kujerusarema kuna mambo ariko mwari wake ndiye adarava isitine vamwari hopoka sorry pastor sorry hatinoda kuburisai muchidzidzo zvaiita vanhu akava zvasiyana nevaezvinezvi vaezvino vakaona this natural phenomena makuru akadaro avatsvage manje vane maanza kare even kukaita zi-earthquake zombe kudai vanokuudzai kuti ma-tectonic plates zvaitika nyika yazodai kutsvaga signs kuti avaone mari baine chakuita neizvozvo avakakomborerwa zvinhu zvedu zvese tinotsanangura nesainzi kanegeography even kukadai so zvinonotsvagwa mutextbook asi vakabva vaona kuti pane chaitika mwari saka uyu mambo wokubhabhironi paakatuma nhume dzake kuna hezekiya hezekiya vasvika akatanga kuvaratidza amari yake panogara zvombo kutrezhari kunogara fuma atenderera navo vapedza ndobva vaenda patebhuru ndobva vadya ndobva vaenda muprofita wamwari achibva azoya madzimai zvikanzi ndivanoenda wamwari vazvikanzi no inhume dzabva kubhabhironi zvikanzi vaonei zvikanzi ndavaratidza kune zvombo kune fuma kune chii zvikanzi warasa mukana kapanapa vanhu vanga vauya kuti vazoparidzirwa vaifanira kuudzwa zvamwari iwo wakuvaudza zvezvombo nepfuma andivazvona saka hezekiya akavaratidza glori yake but pakazotapwa vaisraeri manje vakuenda kubhabhironi hapana glori yekuratidza asi pane vhangeri rechokwadi saka muri here nhume padzakauya vaifanira kutoziva zvamwari ipapo rekuti it was a wasted opportunity mwari akachitendera kuti vazvizive nekutumira vanhu kubhabhironi evangelism through captivity manje vatapwa zvavo but vakuenda nevhangeri chimira uone zvakanoitika pana Daniel 2 verse 46 na 47 Daniel 2 verse 46 na 47 Daniel 2 verse 46 na 47 ipapo mambo Nebhukadhinezari akawira pasi nechiso chake akanamata Dhanieri akarayira kuti vamuigire chipo nezvinonhuhwira zvinozipa. Mambo akapindura Dhanieri akati, zvirokwazvo Mwari wako ndiye Mwari wavamwari, Nashe wemadzimambo nemuzivisi wezvakavanzika, iwe zvawakagona kuzivisa chinhu ichi chakavanzika. Unaona Dhanieri adudzira hope dzamambo. Mambo akati izvi ndezvaMwari izvi hazvisi zvemunhu. Saka ipapo Mwari akutozviratidza kuna Nebhukadhinezari kuti imi mune vamwari but kudenga kuna Mwari. Okay, apa abvuma. Enda muchapter 3 uone ya Daniel. Verse ya 28 na 29. Mambo paakaidza upisa vakomana vavaya nemoto varamba kunamata chifananidzo chake. Daniel chapter 3 verse 28 na 29. Right. Nebhukadhinezari akataura akati, Mwari waShadhreki naMesheki naAbhedhinego ngaavongwe. Iye wakatuma mutumwa wake akarwira varanda vake vakanga vachivimba nawo. Ivo vakanga varamba shoko ramambo vakaisa miiri yavo kuti varege kushumira kana kunamata mwari upi neupi, asiye Mwari wavo. Naizvozvo ndinotema chirevo kuti vanhu vose nemarudzi ose nemarimi ose vanotaura zvisino kufanira pamusoro paMwari waShadhreki naMesheki naAbhedhinego vatemwe-temwe nedzimba dzavo dziitwe maturunhuru, nekuti hakuna mumwe mwari unogona kurwira saizvozvo. Uri kuona apa Mwari arwira vana Shadhreki. Nebhukadhinezari abva azviona vanhu kupinda mumoto vorega kutsva, vavakanda votsva vari kunze, ndiMwari chete. Saka maBabylonians akutoita achiziva Mwari, but through zvavanga vachiita ivo nemaambitions avasi Mwari ozvitena. Okay. Saka uri kuona zvaitika manje pamusuwi wokugadzwa kwechidhori chamambo pakadedzwa magovernment officials from all provinces kwaitonga Nebhukadhinezari, hatingoti all the world. Saka vauya apaka vanhu avatadza kutsva, mambo ndiye akazosumuka achiparidza manje
kuti vakomana vachaita kuti vasatsve vana Mwari Okay. anotonga ari kudenga ndiye aita kuti vasatsve. Saka imimi pamuchadzokera kumatunhu enyu kwamunoshanda muri, handidi umbonzwa anoshora Mwari wevakomana. Ndimambo Saka by then dai kutaura igona kuti imi pamuchadzokera kuAfrica, imi muchienda kuAsia, Right. imi muchienda kuAmerica, nemi muchienda kuEurope. Right. Handidi kunzwa anotaura zvakaita. Right. Taurai kuti kudenga kuna Mwari arwira vakomana. Saka Chimbomira ipapo pasi. Alright. Mirai. Ndibatsirei language yangu. Yeah. Isaite kunge irida kubata history in a sensitive way. Alright. Muri kuti here imimi paitwa inonzi chi partition of Africa. Berlin Conference ndakaidzidza geography. Right. 1884. Right. Nyika dzekuko vachitsemurira naAfrica. Vachitsemurira naAfrica nedzimwe nyika. Ndingo pasi example. Right. Nepaitwa ana slave trade nezvimwe zvakadaro. Muri kuti here mukudaro muya Mwari aigona kutodaro ari kusenerera kuti vhangeri rifambe. Unoziva pakaitwa wapamenzaniso wakanaka, pakaita scramble for Africa. Vakomana vaya vaidimburirana nyika vaya chavo chavaidaka igold nenyanga dzenzou. Ivory. Saka pavaiti mochitora apa, imi mochitora Mozambique, imi motora Southwest Africa. Vaine vachidimburirana. Ndiri kubvunzira ipapo ndikuitira pamuri kupindura because kunotori nepfungwa yekuti zvatiri mustudio kudai so anokuona takapfeka masutu kudai kune vanotoramba vhangeri raMwari nengari yekuti vanoritresa kubva panyaya ndakubvunzai ropedzisira rakuita kunge zvakauya nevamwe vanhu isu hatitei zvedu zveAfrica yedu. Na unoona manje kuti vaya vari kudimburirana nyika. Yes. Chavari kutsvaka matombo anokosha neIvory. Yes. Neminda yekurima. Yes. But waizoona manje vaya vaenda venyanga dzenzou vatungamira ndo vaikura nzira. Uchizoona mamissionary society manje ochiteera one nengara vana London Missionary Society vakutevera kwakaenda vari kuda zvicherwa nenyanga dzenzou. Asiwo vari kutevera vaida zvicherwa ava vakuya nevhangeri. Havane vhangeri. But vakusikopuhwa machata nevaya vakadzika mireza yavo vachida pfuma. Wonzi shandai makadai shandai makadai voisa mamission stations avo, zvikoro, zvipatara and so forth. Vhangeri raakupinda muAfrica, vhangeri raakuenda kuIndia, vhangeri raakuenda uko. Asi chaendesa nzira, chakura nzira yevhangeri vanhu vari kukara pfuma. Vamwe vacho havatomboendi kudenga panouya Jesu, asi vakashandiswa kukiriya. Saka mirai nditaure nevateereri tisatanzwa kambo kedu. Vateereri, pamubvunzo wandabvunza mufundisi pekupedzisira unogona kutotibatsira mumwe mubvunzo yatinayo kuti vhangeri tingabva tati here Mwari akaita tsoro dzake kushandisa vaido havo gold nepfuma yemuAfrica, asi zvozoita kuti risvike kwatiri. Zvingabva zvaita here neobjection yekuti tirambe vhangeri nengari dzekuti kuseri kwacho kune izvi. Because patiri kudzidza nyaya yaNebhukadhineza, Mwari ari kuisa pachena kuti maambitions aNebhukadhineza ndiye aida kutonga vanhu. But mukuda kutonga vanhu, achiunganidza vanhu, oita mutambo bira. Mwari aisenerera kuti pamutambo iwoyo Mwari ari kudenga abva azikanwa. Saka zvinogona kudaro zvivizvo zvakaitika nenhoroondo, kwete Africa chete, but pasi rese kuti panoitika maworld major events makuru akadai anoitika panyika ya. Ngatigarei tichiziva kuti imomo mukuitika kwezvinhu kuya zvarongwa nevanhu, ari maambitions evanhu, hazvitadzise Mwari kusenerera kuti vhangeri rake risvikire vanhu. Ndodzamuri tsoro dzamwari. Ndatsanangura zvakanaka. Tichambonzwa kambo vateereri, touya toenderera mberi. Tinorwa hondo na Satani, usarwe uri wega, panyika pana zororo, pfugama unamate. Tinorwa hondo na Satani, usarwe uri wega, panyika pana zororo, pfugama unamate. Dana ndati dana, dana nemoyo wese, panyika pana zororo, pfugama unamate.
inondimomotera panyika pana zororo pfugama unamate dzimwe dzenguva miedzo inondimomotera panyika pana zororo pfugama unamate dana kuna Jesu ndiye anoponesa panyika pana zororo pfugama unamate dana kuna Jesu ndiye anoponesa panyika pana zororo pfugama unamate dana kuna Jesu ndiye anoponesa panyika pana zororo pfugama unamate. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu tsoro dzaMwari pakuponesa munhu. Tiri kuronda nyaya iyi takatarisa Nebhukadhineza achishandiswa naMwari, Mwari achipinda mukufunga kwake nekuronga kwake iye, asi Mwari aine zvaanovavarira. Pane zvese zvaiitika izvozvo Mwari aitovavarira naiye Nebhukadhineza wake kuti aponeswe, uyewo kuti Bhabhironi izova sender of evangelism to evangelize the whole world. Right. Handei pana Daniel chapter 4 verse 28 kuenda pa37. Daniel chapter 4 verse 28 kusvika pa37. Izvozvi zvose zvakawira mambo Nebhukadhinezari. Mwedzi negumi nemiviri yakati yapera, wakanga achifamba paimba yeushe paBhabhironi. Mambo akataura akati, ko iri harisi Bhabhironi guta guru, randakavaka ine simba rangu guru, ndikurise umambo hwangu uye ugaro hwemadzimambo here? Shoko iri rakanga richiri mumuromo wamambo, izwi rikabva kudenga richiti, iwe mambo Nebhukadhinezari, shoko rinotaurwa kwauri rokuti, ushe hwabva kwauri, uchadzingwa pakati pevanhu, ugaro hwako huchava pakati pemhuka dzesango, uchadyiswa uswa senzombe. Nguva 9 dzichapera uriko, kusvikira watenda kuti wokumusoro-soro unobata ushe pakati pevanhu, unohupa waanoda. Nenguva iyo chinhu ichi chakaitika pamusoro paNebhukadhinezari. Wakadzingwa pakati pevanhu, akadya uswa senzombe, mwiri wake ukanyoroveswa nedova rokudenga, kusvikira bvudzi rake rareba seminhenga yegondo, nenzara dzake dzafanana nedzeshiri. Zvino mazuva iwayo akati apera, inini Nebhukadhinezari ndakatarira kudenga nemeso angu, simba rangu rokufunga rikadzokerazve kwandiri, ndikaonga wokumusoro-soro, ndikarumbidza nokumukudza iye ari mupenyu nekusingaperi, nekuti ushe hwake hauperi, nekubata kwake ushe kunosvikira kumarudzi nemarudzi. Vose vagere panyika vakaita sevasina matura, iye unoita sezvaanoda pahondo yekudenga, napakati pevagere panyika. Hakuna ungadzora ruoko rwake, kana ungati unoiteiko. Nguva iyoyo simba rangu rokufunga rakadzokera kwandiri, uye kana iri mbiri yeushe hwangu, umambo hwangu nekubwinya kwangu zvakadzokera kwandiri. Makurukota angu nemadzisha angu akandishanyirazve, ndikagadzwazve paushe hwangu, ukuru hwakaisvonaka hukandiwedzerwa. Zvino ini Nebhukadhinezari ndinorumbidza nekuombera nekukudza Mwari wekudenga, nekuti mabasa ose ake ose ndaazvokwadi, nzira dzake dzakarurama, iye unogona kuderedza vanofamba vachizvikudza. Nebhukadhinezari kunyora mashoko saka Mwari azvidadapo pati hanzi zvino ndinokudza nekuombera Nebhukadhinezari. Nebhukadhinezari haasi kuziva kuti ndiMwari amubvumira kukunda dzimwe nyika dzese.
aiti ndiye iskiri dzangu dzehondo. Okay, anditozvona. Kune vanhu vanodaro kuti kana akabudirira kana kunga kuchikoro kunga mubusiness anozviona fanika anofunga stereke. Asi kuti kune vamwe vakatomboitraya zvaakaita iye zvikaramba. Anditozvona. Saka vanhu vese vafanira kuti ungoti izvi zvaitwa naMwari chete izvi. But zvisinei Nebhukadhineza anozopuwa mukana naMwari wokunzwa shoko. Vakomana vauya vaatapa. Unzwa shoko. Unoona kuti kubva muchapter 1, chapter 2, chapter 3 chapter 1 akaona vakomana vachigona chikoro. Right. Ndobva angorata asizvega. Hadzisi njere dzekuzvarwa idzi. Chapter 2 ndobva vadudzira hope dzamambo. Right. Chapter 3 havana kutsva. Okay. Saka Nebhukadhineza Mwari aimuratidza kuti apa ndiri behind zvinhu izvi. Okay. Saka Mwari haanei kuti shoko warinzwira kupi kana kuti rasvika sei kwauri. Warinzwa muTV here, warinzwa muredhi here, warinzwa panhamo here, warinzwa pamuchato here. Ukati muTV kana neparedhiyo muda kuti vateereri vabva kufunga kuti vakomana takutopara mhosva tikasateerera zvinhu izvi. Imbobvisai TV neredhiyo. Zvisinei kwawarinzwira kana kuti rasvika sei, whether wanhonga chipepa kana kuti waita sei sezvauri kudeka story. Asi Mwari chaanokoshesa ndechekuti pawarinzwa wazodii naro. All right. Point. Because Mwari anoda kuti uteerere. But uri kuona manje saka chaitadzisa Nebhukadhineza kuteerera pesa pachii. Iglory yaive nayo. Mbiri yayo kubudirira kwanga unomboziva kuti nguva zhinji success kana kuti kupfuma muupenyu kana education chaiyo kana zvikundya zvikundya tora zvigara zvinotadzisa vanhu kuzvininipisa kuna Mwari. Kuzi munhu anobatikana mubusiness rake agobatikana pachigaro chaainacho agobatikana paeducation. Sorry muri kuteerera kana uine mbiri zviri possible kuva munhu ari humble. Zviri very possible. Hasi kuraka mbiri kadini pasi. Because hatida kuti mutaure kungoti munhu azvininipiseka. Imi muchinyatsoziva kuti after such a level, iyi level yazvizoitawo kuzvininipisa. Because pano mumwe wafanira ndozaka vanenge vaine mbiri kana kunhabvu vamwe vane mbiri mukuimba zoga kuti unyatsona akadzika mazuva haazvino. Unoziva kuti uite mbiri kamunoita mbiri yebhora mbiri yemabusiness vana Nebhukadhineza vaive nembiri kasitona. Because ukanzwa ukanzwa Dhanieri achitaura kuti munhu unoraramisa wamunoda kuraramisa munhu uraya wamunoda kuuraya ndozvaaitova Nebhukadhineza kwakusina matare edzimhosva aiwa zvokuti mambo aita akangoti nhingi ndaaurayiwe vanhu vaika vasingabvunzi kuti nemhaka yei vaitongomhanya kunomuraya otouya oti ndauraya uya wamatawa zvatopera. Okay. Ndombiri yaive nana Nebhukadhineza. Saka hazvinei nechaunza mbiri yako kana kuti wakwidzwa nei pawakwira. Mwari anoda munhu anozvinipisa. Sorry, handisi kuziva kuti muda kuzopedzisa seya. Right. Ndoda kubvunza ipasi. Nebhukadhineza aitonga nyika ko. Right. Kune vamwe vanhu vari mumaposition anenge aNebhukadhineza nhasi. Muri kuti here zvichiri possible kuti Mwari zvaakaita nana Nebhukadhineza anogona kuzviita nana Nebhukadhineza vanhasi. Mwari kuti munhu angaine mbiri saNebhukadhineza okaruka kudonha zvekunofura uswa zvakaita izvi. Is God still able to do that? Kwete kuna Nebhukadhineza chete achiri kudara here munhu wese. Mwari izvo zvatitaura because Mwari anoda kuponesa vanhu kubva kune ari pasi kusvika kune ari pamusoro pepamusoro. Vanhu vese vavanda kuponeswa. Saka umwe nemumwe ane kaburusirwo kaanoitwa naMwari zvichienderana nelevel yake. But uchinyatsoona kuti munhu aburutswa. Aiwa kwete kuti iwewe asi iye achitoona kuti ndaburutswa. Apa azviona apa ndinebhukadhineza kutotaura kuti wedweka ndapombera Mwari. Because dambudziko nderekuti mukamuonera kuti waburutswa iye asiri kuzviona. Zvinenge zvegodo. Plus munotoburana naye. Zvinenge zvegodo kuti wazviona wadzikiswa waizvikudza. Saka munhu anofanira kuzvionera ega kuti panapa kakutaura chokwadi ndiMwari andida. Saka chinoitika unoziva ndechei Mwari patsoro dzavo dzekuponesa vanhu apa vatanga yekuparidzwa kwevhangeri yaramba. Asi munhu azvinzwisisa
pamwoyo pakeka panga pari correct paNebukadnezar. ainyatsoudza vanhu kuti namatai Mwari wako. Right. Ainyatsobvunza kuti ainyatsobvuma kuti Mwari ariko. But comfort manje ndo yaimutadzisa. Kurugare mukadaro manje muri kubata madhara akawanda ari kutiteerera. Wesi madhara akawanda ari kutiteerera. Notozoita kuna angarambe kuti Mwari ariko. Inongogumira inongogumira poti pana angarambe unongoitwa kabvepi. Unongoitwa kasikwa nani. Yobva ikogumeka. Saka kudenga manje ndobva vazogara vakati muchinda uyu pamwoyo pake pari correct. But zvakamukomberedza nepaagere comfort nepaagere pari kumutadzisa kuzvinenge pisa. Nsaita sezvanzi alright chitorai option B. Usikudenga kana A yaramba option B yaive yekumubvisa manje mucomfort zone. Kwakuenda naye kusango kucollege 7 years ari kusango achitraino kuzvininipisa. Anoratidza kuti aive nenharo because ukaona panonzi 7 years uchidhiriwa newe uri kusango. Pastor, ndikukuteerera ini but handisida kuti muite sekunge zvinonzi kuvateereri vedu ka muri kuvatyisidzira. Handisida kuti muite kunge zvinonzi muri kuvati vakomanaka pane option B yakaipa. Muri kutorevesero ndo zviri Mwari. Mwari ndo zvaatori custom. Kana waparidzirwa pamwoyo pako unyatsonzwa kuti Mwari ariko, asi wotadziswa nezvakakukomberedza kumunamata, ndo paunozotorwa manje kuenda kusango. And kumeka sure kuti unoziva zvinoratidza kuti zvaive naMwari mukati. Hakuna nyoka yakamusvipira mati sango ikoko. 7 years. Kana shumba haana kudyiwa nemakava. Ari ikoko. Pakwainaya kuchiita chando ari ikoko, haana kukosora. Kusvika 7 years dzapera. Andivazvona. Saka ndobva ngirozi yatumwa nzora chimbonoonai kuti right. Ndobva yati dzorere pfungwa dzemunhu. Bichana. Ndopa akatarisa kudenga akati ndabvuma chakamirika aombera kudaro zvikanzi chisi yainadzo. Ndopa akasimuka manje semunhu kwakudzokera kumba. Aisiva nzira dzekuba because ne7 years aungakangama. Ndobva afamba kudzokera kumba. Saka pfungwa iri kubudiswa panapa kasitoya ndeyekuti kune vamwe vanhu vasingadi kunamata Mwari aine mitezo yakakwana. Anotozoti kana akurarama neurema ndo paanouya kuchechi. Because kana achakakwana so mota ichiri kufamba soka anodhiraivha mhura achinoisiya pagedhi rechechi. Oenda kwaanoenda kunofara. Andoti hamusi makunonoka uchechi. Kana akuzorarama neurema manje amuwheelchair anenge akupushwa manje nemukadzi nevana vakuenda kuchechi. Andazvona. Saka kuna vamwe vanhu anotanga kuita serious kunamata business rake rabroka. Parinenge richiri kufamba so anenge aine mafoni 3, imwe ikarira inoita muridzo, imwe ikarira ichiita mamwe maririno, imwe yemamessage dzokuti hapana anombodairo. Anenge achingotarisa so achikotarisa kana rabroka manje. Vaya vaisimbo haachawanda mari yendege, haachakwire mama, haachadhiraivhe mota, anotanga kuchiuya kuchechi. Kune vamwe vanhu pane mukoma wangu ari kutoteerera anetsike ngotasa mafoni acho ese ngomadairai vanhu mafoni mukazopuroka uchazotatitiraurenyika havanei unosheutakaitirwe mafoni acho ese vaitaurei. Saka kune vamwe vekuti as long as achiri kuenda kubasa kuti umudzi kuti sabata rakakosha umudzi kuti namata haanei nazvo pane azodzingwa basa ari trenchwa ndopaanotanga kutsvaka musuwo wechechi. Ende vamwe asikanaka unoziva anomononoka akazvitarisa pagirazi akadai hana mati. Paanenge apiwa mimba mukomana wewe obva atiza zvekuti haachabatike pafoni ende aumbosangane naye chero mustreet ndopaanotanga kunamata apiwa pamuviri. But zviri right kasitipa kuti Mwari achibva kapasta. Right. Hazvisi right kunouya asiya apa mwana wevanhu pamuviri Asi kune uyu kawo ane mwoyo unozoti regai ndichinotsvaka Mwari aponeswa neplan B. Yetu plan A ndo ingadai yakatanga. Saka Mwari murudo rwake kumunhu anobvumira kuti zvitore rutu iyoyo
chii chinozokonzeresa Mwari kuti adaro? Anenge awerenga pamoyo pemunhu. Ona kuti uyu anondida. Anondida ende akunyatsonzwa chokwadi. But comfort ndo yamunetsa. Because umwe akanzi sei musiri kuenda kuchechi kuti hurumende panopamba mufundisi. Ari kureva kuti murume akandiroora haasi kuda ndiende kuchechi. Ndizvozvo. Anditozvona. Saka uri kudere kuti Mwari vati utange waita shirikadzi kusonamata. Because kana uchipomera kuti murume ndiye ari kukutadzisa kuita zvinodiwa naMwari. Uri kupaona. Saka Mwari anowerenga pamoyo. Ona kuti unoda Mwari. But uri kutadziswa nezvakakukomberedza. Anditozvona. Saka murudo rwavo manje Mwari nemunyasha dzavo vochizotendera manje kuti pawakatsika pakoromoke. Andinazvona. Usarochona ndakunyura panapa. Ayo pandijekera. Pajeka. Saka chero ndibiwo vateereri. Mwari ngaatidetsere. Hatiregei kumirira plan B. Okay. yaMwari. Because Mwari anayo. Kana uchinzwa hana yako ichikuti Mwari anoda kunamata. Namata. Ukaona zvichikuomera kuti Mwari ndidetsere. Regai tikuzivise ichi tisati taparadzana vateereri. Tinokutendai nekuve nesu muchirongwa chedu nhasi. Kutanga nhasi manheru. Tiri kusangana muchirongwa icho chirechi the second coming of Christ kumanheru. Pa TV tinenge tichisangana kubva nguva dza 5:30 kusvika 6:30 kumanheru. Mabva kwamunobva mhanyai tikurumidze kunosangana. Then pa Radio Zimbabwe tinenge tichisangana na 9 p.m. kusvika na 10 p.m. Tichazviita vhiki rese kunosvika parinoperera tichisangana every day kumanheru 5:30 p.m. to 6:30 p.m. pa TV, 9 p.m. to 10 p.m. pa Radio Zimbabwe. Asi tichazoti musi wa11 May, musi wemugovera, iwoyo ndo watiri kufunga kuti kune vateereri vari muHarare, vari pedyo neHarare, kana vamwe vari kure vangagone kufamba zvavo. Tafunga kuti timboita nguva yekusangana ari masikati, tichionana usu neusu, tichitaurirana, tichibvunzana mibvunzo. Saka tichaswera tiri pa David Livingstone, pachikoro chiri pa kona 8th nani naSelu. Ipapo kutanga nenguva dza 9 o'clock toswera tiripo kunosvika masikati nguva dzelunch tosoparadzana. Kune vazhinji vari kuti inini ndoda kubhabhatidzwa ini musi iwoyo zvakanakawo kuuya makagadzirira. Asi kune vari kuda kuzobhabhatidzwa pazuva iroro, ibvai mafanosenda mameseji enyu kana kufona panhamba dzatiri kukupa idzi kuitira kuti tizoya takagadzirira. Teererai nhamba idzi, munogona kunge maita mibvunzo kana zvimwe zvamunoda kubatsirwa kumaraini kwamuri ikoko, kana paine hama kana shamwari kana vavakidzana vanopinda sangano remaSeventh Day Adventist, endai kwavari muvabvunze, vanoziva kwekuenda nemi kuti mubatsirwe. Kana vachinge vatadza, torai nhare idzi mugofona kana kutumira mameseji 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa munganya nyatsa mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondichisa andichienda zororo ndotsamira kune mwe